Ndoda kungotaura kuti mukoma Gringo bora lazi ufambe zvakanaka, asi uziziye kuti kuhama dzako kwasiya chironda. Nekuda kwokuti lazi anga ane rudo, hakuna mumwe munhu kufamily kwedu achakwanisa kuunganidza vanhu. Ndinoda kutaura nichiti kurudzi kwedu vabereki vedu vanga vaine tsika yekungonoita vana kunzoko, asi lazi akateera vana baba vedu vese, aifamba achikokorodza vana vese vakaitwa mhosva nana baba, achisa musha, achitora vana achisa musha. Zuva ranhasi pakazara vana vekwabora. Vamwe tatotanga kutoziyana panapa nekuda kwalazi. Lazi anga ari munhu akasungunuka, asi he was a man of no nonsense. Iye lazi pache zvake anga ari munhu anga ine vana vake about 7. Asi mu7 imomo umwe neumwe anga ine chi kunze kwetu chete ndo anga ine mai vamwe chete. Munhu aimboita mafanisi ekuti anongokudza kuti ichi chinogona kuita so kuti uita so. Even I still remember paakauya kumba kwangu nemurume wangu, akasvika akati wakangochata but iwe mukwasha iwe ukangonetsawo inini hanzva dzangu ana basa kuti akaita sei akachata. Ndogona kuchata futi semachatiro akaita chi. Murume akatadza kunzwisa kuti chi because Gringo ainwa doro. Gringo aizadza crate, firiji yaizara kuchiita achirova. Asi apedza akati takugedhi manje zvikanziwe iwe ndonotonetsa murume manje. Paipeka murume wakanhonga, wakagumburwa iwe bva wanhonga chi bva wanhonga murume, which is asi mumba asi atyisidzanza apaipe ndanchimbotyisidzirangu iwewe mamo iwewe ndoshatonetsa mukwasha wangu good. Handimuona munhu uyo anga achingori munhu anongotyisidzira achiita mafanisi. I still remember futi paakambofa vanhu zvakanyanya mufamily medu, akati madhara imimi batanai ikoko, imimi madhara ndiri kukuzivai, generation yedu iyi mukaibata kamadhara ndiri kukura zvesho musha medu makamboita nguva pasina kunzwa kuti pane zvaitika. Takatoseka tikati mukuona fani yababa yatibetsera because right now we are free. Yesterday with Gringo, that guy manje chainetsa mazuva acho taimwa akanga asiri, he was a no nonsense guy. Apa nonsense anga asikadi, it was inyanga. Pane murume akasvika kwandiri amene takanetsana akanditi shama mukana wandikuverenge mazina. Akarohwa mbama from behind. Ndakati zenda kubata nyaya kuda kuverengwa mazina acho. Saka munhu akuti waiti ukaita fani akanga asikadi fani yako kana iri yemangama. Waida kuapproach yakanaka, wakangomushedza kuti Gringo chii maitadza kuwirirana munhu wako. What's age yake chiri kuitika kwatiri age yangu munhu akandiona. Ano handiti mbane, but I'm now 48 and older than you. Saka appearance chipo bwana Mwari kuti usanyanya uchemberawo vanhu vachikudzikisira. Unozotoona pani pangu kuti unoramba chinzi simungire vanhu vakuru, vari kunzwa vanhu vakuru vacho vana vadiki. Saka ndo zvimwe zvezvinhu neyo the best day in life kuti patakaita Gringo troublemaker. He was the person akandiudza voice projection, even my rehearsals ndakaita 3 months ndichirehesa naye before the script. Saka those are the best times and days that I've had during the shoot. Okay, the opposite of your best days. Naye taiti tikange tadhakwa nharo dzaitanga bhozi anenge achiziva ndichiziva. Saka paitodhonzerana zvimwe zvisiri izvo. Bhozi anenge achikaka noku ndichikaka noku, but taizongoti tapedza zvedu tasoba toona kuti mumwe wangu anga akarasika kana kuti ndine tocontinue. That is the opposite, but pamwe pese apa pfungwa dzedu dzaikenerana. Your message to National Arts Council? National Arts Council ndinoitenda nezvainoita because yakatimirira kuti maartists, but tine zvizhinji zvatakutarisirawo takura kudai so. Hongu isusu tiri kutadza kuti tirarame. Zvapana Gringo yes with the family. Zvinhu zvokuti tari kutarisirawo kuti semaheroes edu nevanhu vanenge vatine chiti maguru edu muarts industry. Tiri kutadza kurarama iye zvinoita kana kutariswa. Ngavachitariswawo their families nyangwe vafa. A family is easy to look after. Kana mukangopa kamunopa pamawanotenga sauti, ngatiite trace up kwese kudzokera mukadota, mukatasamura mukadota yenhu pamwe vari kudzingirwa $5 fees. Zvinhu zvekuti inogona kungoisawo pamagrants ayo mari anenge ichiwana. Zvichemo zvekuti taona kuti patiri tutadza kubatsirikana, but akutiwo anenge afa ngavachiona kuti mhuri iyoyo the breadwinner is gone. Kungoitawo chip in, but National Arts Council vanhu vatiri kushanda navo zvakanaka, ende tine shure kuti dai vanyatsopiwawo mukana wekuti vanyatsoita zvavari kuda, pamwe pane pavanenge vachikanganisirwa.